We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 6377487 2063. Pamusoro imam pamusoro wedai musoro wenyaya vakandishungurudza vachindifuma panje ndiani tange mutsana kuti ndiana ndimanje ava ndimumakampeni vakandiroora ndimani ini ndaimbove mudzimai wavo yakanyorwa chinzi chii Samuel mukuru wako kushungurudza ndekuti nanga tipano muchiri mese anenge tikasiyana saa kushungurudza rimwe ngachifambi muchiri mese ndomanyoro vakaitwa musoro wenyaya nyaya ndogara kushango vadzanai akaita nyaya indiani ndichadzangurira ichizo uyo mukadzi kushungurudza vakuitwa nemurume akatorwa mudzimai uyu nemudzimai uyu akagara nemurume uyu kunzi handeiwa chakonda mwana ari kurwara ndobva vauya kunopa chakonda mwana achirwara ndobva vasvikira pane muprofita ndobva aprofita achiti amai avo mwana uyu gavataura kuti ndewekupi vakahura mwana uyu asi mwana wani haazi mwana wavo ndobva amai avo vanga varivo vega ndobva vangodzokerawo kumba kwavo vachichema vasvika vanotura nyaya yekuvabereki vavo vabereki vavo ndobva vazomanikidzira kwasha vavo kuti vaende kuita DNA test yanoitwa ndobva yazopuruvha kuti uyu murume ndiye mudzi wechii mwana ndizvo zverame chokwadi pamusoro imambo nauye mwana mambo mwana airwara amai vandakasiyana nawo ndine mumwe mudzimai wandogara naye zvandogara naye ndiri munhu wekubasa ndoshanda shamva god mai ndofunga ndakazivisiwa ndiri kumba kubasa ndobva ndati inini kana uri urwere hwemwana ndikuti ndiwe koko ndiri munhu webasa ndotofanira kutanga ndakumbira chiripo ndechekuti mandiudza chandikukumbira ndechekuti imimi mungonoudzawo chi amai vemunhu nokuti vana ava amai ava ndakasiyana nawo izvezviso pane 9 years ndakasiyirwa vana vaviri mumwe ane 3 years mumwe ane 2 years vana vese ndini ndorarama ndinavo zvechipostori zvese izvi zvinoitika handina kuda kuteerera chipostori asi chandakakwanisa ini ndechekungonotora ndikatora mari yangu ndokubva ndaenda kumadna kuti chokwadi ndokwachinobuda ndokubva ndaita saizvozvo chokwadi ndokubva chabuda chabuda ndokubva ndazoona samoni ichuya kuno kunzanzi ndavashungurudza handina kuvashungurudza amen awagona kutaura iwewo chakazopota usumuke kuti ende kumadna chiprofita chachabuda right inini chakaita kuti ndiende kumadna imambo handidi kukunyeperai ndakanyatsoona kuti pane mwaka nenguva zvichingotaurwa nemaprofita inini handisida kupisana nemaprofita mumwe anogona kutaurira zvekunyepa but chandakadecide inini chekunyatsoona kuti chokwadi chakazara sikutera mapostori asi muprofita akati vana chikuvarwarisa mai angu ati kuti mwana ndokupi ndizvozvo hongu mwana wangu inini wandinaye mambo kukutaurira chokwadi handidi kukunyeperai mwana wandinaye inini mararamiro andi kutoita naye chakatonetsa mudzimai wangu ndisipo ndichekutoti akabuda akatsuriwa atozora ari kumasimeti akagara ikoko ndochinhu chakavashamisa enda munhu akatotsanangura izvozvo inini kana kwaanobva ndikuziva madna akabuda achiti mwana ndewangu ndokubva ndatozvitambira ndikati hongu zvaita maita basa after 2 weeks ndo pakazoya pepa kwakazobuda futi akabuda kana kumakuva sezvo kachikamadza akazinda futi kumakuva unoti kudii aiwa inini chokwadi apa ndaziva mambo saka wakufungei manje handina chandichafunga nokuti mwana ndewangu ndakazivisa kuti mwana ndewangu ndakangoda kutsvaga chokwadi chakakwana because chakaita kuti ndiende inini amai apa ndairarama nawo vane dumbu amai avo vakada kubvisa dumbu
vakanwa 38 tablets mainjection tablets anga ari mumba ine andakakwara kubasa ndandikapiwa matube tablets ekuitira kuti chironda changu chisaite urwa. Pavakanwa matablets amai vakafunga kuzvibvisa dumbu kakawanda, ndobva ndatoti amai izvi zvamuri kundiitira izvi mangwana imhosva muropa riwo kwangu inini, kuti izvi kana mauda kuzviparadza muri mukati memusha wangu zvinhu zvisina kunaka. Chanetsa chii kuti muzosvika kubvisa dumbu inini muri dzipa napa ndiripo? Chinokubvisai dumbu chini? Ndini baba wedumbu, ndini futi munogara neni pamba panapa. Ndakabva ndatadza kuziva kuti zvoda kuedza kurevei nokududzirei. Pamusoro imama, ndakuda kutanga kubva panhawai. Mudzimai wababa wako akanditora pabasa, akauya pabasa, ndobva atora nhamba dzangu pabasa, ndikafungidzira kuti maybe ikastoma yauya kubasa. Ndobva ndadzika kubasa ndanoona mukadzi wavo vakutoti mandiziva, ndakati handikuzive zveshuwa sina mbovaziva. Vanga vakatomirawo chinhambwe nekwanandiri, vakati ndauyawo mwana arwara. Ndakati koma uya kwandiri baba vemwana vari kupi? Zvikanzi baba vemwana vari kuita ma24 hours vari kubasa. Saka ndati kukumbirayo kuti imimi pari kudiwa vabereki vemwana, saka ndaikukumbirawo imimi mamai vacho kuti munge muripo. Ndakati ko mwana mamusiya kusvika ndamusiya ari kumuprofita kwaChakona. Saka ini ndakasumudza tsoka ndichienda kwaChakona, ndikati zvichida mwana ari kubatira anhu asi kugona kudya kana kudii. Ndasvika ikoko ndofunga takasvika pamusha wairatidza kuti hauna nguva wavakwa istand. Tasvika ipapo takasvika pasina vanhu, pasina chinguva pakasvika mukomana chidiki anova ndiye muprofita wacho. Tagaragara vana vangu vacho vakabva vasvika, ainzi wacho airwara, ndakatoona akatogwinya zvikanetsaka kuti mwana ari kunzi akurwara inga akatosimba ari kufamba. Zvadaro takabva taenda kumba panext door pava pevamwe amai vanonzi amai Mashambi. Taenda tichinzi timirire makii ekumba uko, pasina kanguva bva tadzika kumba kwababa ava pasendi pavo paya. Batasvika muprofita uya aripo, muprofita bva akutotanga kupfeka nguo dzake akamira pakrawo, abva akutoti kune vanhu vesango ipapo maipfekai nguo dzenyu. Ndofunga atanga tiri mudzimai wababa ivo amai Mashambi vacho vanga varipo nevamwe mumwe mukadzi andinoziva kuti ndiyai neivo vana vangu vacho. Tanga kuda kumboprofita zvangu, mboda kubata dare rangu, bvazoti ai asiro nyaya chavinga panapa. Nyaya chavinga apa inyaya yekurwara. Ndofunga mukuziva kuti mwana uyu ari kurwara. Kurwara kuri kuita mwana uyu kune zviri kuitika paari. Mwana uyu akabva ari kuvhumuka, ane zviri kutaura paari zviri kuratidza kuti mwana uyu haasi wedzinza riko. Muprofita uyu akati ndatarisa kudzinza riko, akabva abvunza kuna kwatiri akati mutupo wemwana chii? Ndobva ndaramba ndakanyarara. Amai nini vevana anova mukadzi wababa abva ati mutupo wevana ipiri. Zvikanzi ndiri kutarisa pamutupo wemwana unonzi piri, ndiri kuona mwana ndiri kumushaya. Abva anotaura mhofu. Ndakati mhofu yamakutotaura wato mutupo wemwana wangu wandakatoitawo kwete nababa. Hanzi baba bva wazoshedzwa bva wauya, vatagara ipapo. Akati mwana pakati, baba kunze inini kunze. Zvikanzi baba, ndofunga nyaya yatavinga panapa inyaya yekurwara kwemwana. Vabva vati nyaya yatiri kuda panapa tinoda kuti amai mubudire baba ava pachena kuti mwana baba vemwana ndevapi. Ndo nyaya iripo. Ndofunga ndichi nyaya iyi ndikati mimi saka mukureva here kuti ndakaita gumbo panze ndichigara nababa. Zvikanzi nemuprofita kwete, asi tiri kungoda kuedza kugarisana uyu nekuti zviri kuitika pamwana asi kuzvinzwisisa. Ndofunga ini ndakatakura machirango ewaiti, dhuku nejira rekumoni, ndakabva ndakatanura madhuku nguva iyo nehasha. Ndikati zvamukundisa mukundipomera mhaka yandisingazivi. Ndobva ndatotanga kuenda kana kubhasitop handaikuziva, asi ndakangopfuchura nemusango ndichienda kusvika ndanosvika. Ndisati ndasvika kubhasitop ndakatopiwa mari yekudzokesa nevamwe vagarisani vatikambogara navo kumaini. Asi futi ndisati ndasumuka pamba baba, muprofita akataura mashoko ekuti torai jira renyu reredhi baba ava musunge mapfundo. Muprofita akati ndakutorawo rangu ndakusunga mapfundo. Toda kuti mwana achairi kana asvika pamusuo pevabereki vake nekuti ari kuramba mhuri. Asvika pamusuo ndiani? Mwana wacho aipomerwa pana baba wake chaivo chaivo. Saka baba wacho haasi aendere mwana. Mwana ndinorarama naye mambo. Saka akazowana mapfundo akazoyamba kwako. Mambo, ndofunga kunamata mune zvakawanda zvinoitika. Inini handida kuda kuteerera zvakawanda panhaurwa iyi sematsananguriro airi kuitwa. Ndosaka ndakatora yangu procedure ndikati procedure isina noise
isina gakava nevamwe vanhu mukurarama. Chandokwanisa kuita chii ndokubva ndatora mari yangu inini ndakaenda ndega kuma-DNA ndakatovatakura ndabva ndaya ma-results akauya munhu wese aripo. Uyo ava wakafa kusunga muprofita. Profita ndiye akati azivi. Nai. Iwe ndiwe unovasvitsa kumuprofita. Ini handimuzivewo nokuti akangodarika. Inini mbangu iri pachakoni panamo munhu wemazindono. Muri yangu yanga iri kuno kuholiday. Kwa makapfugamiswa imimi nababa iwatadzaza muprofita sei? Baba, sorry henyu ndingaite kunge ndingakakavadzana nemi zvisirizo. Ininiwo handimuzivo kwaanotobva. Handidi kukunyeperai munhu aitozvifambirawo neropa. Handitombozivo kana kwaanobva. Handidi kukunyeperai ndokupura chokwadi chaMwari. Handitombomuzivo kwaanobva. Baba, adzimai vangu varipo. Avambomuziva kwaanobva. Adzimai vavo ndandakateerera panapa vachinzi vakabva kuno vakaenda kushamba vakanoona amai avo handiti ndobva vatora amai avo uya nemwana vachiuya naamai avo pamuprofita chichiratidza kuti munhu aitoziva paari kubva nepaari kuenda. Ava ndivo vakatakurirwa mutsaka pamusoro wedare. Hongu mungataure sokudaro kuti anzi amai vanoziva. Munhu uyu aidarika neparodhi pazida. Kwete mambo, kwete handisi kuramba kuti ndanga ndiri kubasa. Hongu nyangwe ndanga ndiri kubasa nditi mambo handisi kuvhunda ndakadzikama ndanyarara mambo. Mudzimai wako iwewe Amen. akaona muprofita parodhi basi yamisa muprofita parodhi here. Right. Chakaitika pamusoro ndikuda kupindura mubvunzo wenyu. Right. Pamusoro wedare. Mudzimai wangu inini achinditsanangurira nhau iyi anga ari pamba akagara. Madzibaba avo vachibva vadarika neparodhi. Vadarika neparodhi vakubi. Vachibva mhino kwavaibva uku saidi kuchikomo uku. Kwazindi vachidarika neparodhi pari pamaraini pamo. Pakatsanangurwa nhaurwa iyi ininiwo amai ava pavakati no inini baba havapo vakanzi ndikuda chi amai vemwana. Amai ava vatonzi ko imimi madzibaba vakatobvunza timi munobvepi nokuti nandikuzivei. Baba madzibaba vakatoti inini ndobva kuChegutu. Ndakatozovabvunzawo ndauya ndobva kuChegutu papi kana nezita rake ili angoti inini ndongonzi madzibaba. Aiwa unopindura pataura baba. Pamadzibaba mose mudzimai wangu adaro akatovasiya vakagara pamusha. Ndatenda. Kuteerera zvokutaura. Amen. Adzimai vako Amen. vakasiya muprofita ari pai Akagara pamba. pako iwewe Pamba pangu inini papo vaenda kushamba kunotora amai avo. Amen. Vasiya munhu wavasingazivi pamba pavo nevana. Munhu akasara ane vana pamusha pangu inini. Ndisisi wangu. Vaipera adzimai vako. Ndisisi wangu amai Mashambe. Adzimai vako vari mune. Adzimai wangu vari kurwara vasara kumba. Ndinoda kuti pamusoro tangabisa ndofuna kuti sisi vava vanogara mazini mai Mashambe vari muno vava kuvabatsira panyaya yekuti muprofita yani agara papo uye nekuti pamba pakati pakirava pacho kuma panhini ndondoma vanogara mazini Mai Mashambe vacharo. Mai Mashambe. shedzera mai Mashambe. Mwana uyu airwara nei? Dai wakangwara ka. Dai wakachenjera mafungiro ako. Waifanira kukumbira regerera apo. Wezi wakatozoenda kumaDN watone Rasta. vanogona. Inini ndanga ndisina hangu kana maemotions. Handidi kukunyeperai. Mai Mashambe. Weapa mai Mashambe. Nyaya iyi ndiye mumhuri haina basa. Nyaya mashedzi wamurezi ndiye kana pakugara maiziva here. Muprofita ndiye watoda kuziva kuti muprofita uyu mimi unogara kugara muprofita ndiye watoda dare kuno. Muprofita munomuziva here akasiya mupanzo dzenya. Muprofita uyu payangodarika nerudi Alright, kukira yakashandiswa ndiani? vakapfugama pamba paprofita
Pani kirawa. pane iwo ntamunamato wawo madzibaba ntamunamato yawo sandopa wakafuka madzibaba apa ngotsva saka vamuchitika ko munhu akapfuura amunaitobva kubasa angariwe chiyo chechivi andizive hamuzivi saka shuali munhu angangosvika ipamba penyu vati nda kubatsira vati enomusaka mai wemunhu ino vasara makamirira pakirawa mobva mhanya kushamba its 35 minutes 35 kudzoka 1 hour makamirira muprofita wamusingazivi obva asvika vati amai ava mwana weamai ava ngavarakidzi baba wavo mwana webaba wake ndevake imimi mama vako ndeti nazvo uyo obva asunga uyo akanga nekutenda kuti mwana haasi wangu and aida kuprova zvisho kuti ndakachengeswa mwana asiri wani akanga asingade kuzvibatsira aida kuprovhera mukadzi uyu airamba akasunga achibhidhaira kuti asunga achibhidhaira bada kunyepera nini bhidhaira kwakuratidza kuti mwana ndewani ndochikombo pamusoro imama ndautakakutoka nyaya nhasi ungotaura dzimwe nyaya dzakafanana neyapo ndinganisakanga nokuti kirawa haisi yenyu ndeyemurume hamuna right yokungosvika mumwe munhu akuda kwokuti akapfeka gemenzi mumutienda pakirawa right iyoyo hamuna taurai muchiziva imimi mamu akanzi pfekai gemenzi ndiani amai mupfekai gemenzi ndiani machira mamunani mu paiva nemudzimai wavo vavanga akatogara padhuze achitoteerera nyaya dzacho idzodzo achitaura ava amai avo vaitove varipo indaitoshaya kuti vanga vavinge futi makaona varipo amai avo ndova nekuba kwatakasvikira uri right taura nyaya yako pamusoro imambo pamusoro yodari imimi makasvikira kumba kwaamai ava takasvikira kwaamai ava takatanga kusvika pamba pababa vatazonzi hande chiноmirira makii taenda kumba kwaamai ava makii pasina kanguva bva azongonzi auyi makii ndopatakasvika profita bva akutoti achitopfekawo nguva dzakabva akutoti tipfekaiwo angari confident pakupfeka kwaka zvaridza zvinhu zvese aitoratidza kuti ane kaconfidence but ndakanyatsoona kuti dare rakagarwa ndisati ndatomboenda wewe zvaunekirawa kubatwa nengono batadza sei kuona zvinhu mambo ndiregerere hangu inini handinzwe ngoni handinzwe kutaura kwedenga ini chipfugamo pandinopfugamirawo inini ndichikumbira kuna mwari wangu iwe munomuka makabidzwa maenda muprofita wakati munomucha vanhu vakati tafamba taenda muprofita wakati nditaiwa ende munofamba kuti I know every individual anotindinozwa denga nevasinganzwi ndinovaziva mamwe matsotsi anonyonganisa mhuri vamwe anita sei hongu ukuzviva zvandikutaura hongu mambo ndikudzinza zvamukuta ndakafonwa nevamwe vanhu ndinokudza nyaya ikafanana neyako ukachanaiwako waenda kunongo muprofita padhuze panapa wakati dare rida parwa ndikati hamisati matanga asi tagarikana ndikati aiwa asi muprofita kune vanhu vanogezera kuti vafunge kuti vanonzwa denga kune maprofita anonzwa denga apa makaisa muunganiswa uyu mudzimai maida kumusvibisa chirudzii nai iyo kana wauzane mwana haasi wako wanzwa kuti mwana haasi wako mwana ane behavior swairi yausi kunzwisisa kuti mwana ane behavior yake ndeipi handiti muprofita gwayagwa wati mwana uyu zvisho unhu uri kuita nemwana uyu ada kuenda kuna baba vake obva kuti nini ndinobva ndasungana wakaisa madna mangani rimwe chete imari ndakaita $120 waida kupuruvhei ndaida kupuruvha kuda kuziva kuti mwana ndewangu iri kana akazotaurwa nani chakazotaurwa natinashe mugabo aiwa zvakanga tinashe inganga ikupedziseri amen yekutanga inganga ingataura kingati mwana haasi wake right mambo ndingakubata yangu mirai ndipindura kupindura aiwa usipindura tefamba nemibvunzo yangu ndatenda nganga yekutanga anove munhu akanga ari pamweya akati mwana wemurakidze kunani kuna baba ada kuziva kuna baba vake vasiri iwewe amen ndizvozvo amen zvandikachamadzawo neunhu hwokungoona mwana achiita kwemakore amen usinzvakabvazvachasi zvandingoramba zvichingondikachamadza iwe nokusati nokuona kuti mukadzi wako akanga asina kutendeseka woza usumuke kana mukadzi wako uchiona kuti akatendeseka nokuona kuti mukadzi wako anga asina kutendeseka wakabva usumuti kufamba newe obva wazoona kuti zveshuwa mukadzi wako neunhu waimboita mukadzi wako ndichifungidzira regai ndinde kutienei saka haana right yekuti ndakaabviswa anofanira kubhadhara ndiani hauitirwe muteuro nemunhu wausingazivi ndinobata iwewe
Pamusoro wakasimba wakabva wasimba kuti rikanditorwe DNA test nokuti mukadzi aida kuzeva miri wakabata kuti saka ichukwa nyuma mimbenge siri yangu taura ndichitaura murume ndakamuteerera wachitaura bhabatano murume ati shoko rekuti mwana aswapa yakaridzwa ipapa akanga achiridzwa kumashure saka chazomusimbisa kuenda kumadna ndiye mupostori wake upi asi profita wangu profita wangu handina profitawakashamba munhu ari kupfuura handimupe kirawa ini handimukuru mati baba kune vanhu vakandipa tsanangudzo dzakawanda dzimwe ndinoudza nababa vangu kuti kasi ndingauya katoti baba vangu akutonga navo ndovachakumurai mangwana ndikati kasi munhu akati baba vangu andikugara navo chitonga navo evhotini nonatati muprofita ndokuti asi ndokunyepa ndotoudza nyaya kuti kasi muprofita anoda kundiudza inini akuda kutanga kubata baba vangu vaikuti vandine 3 years chitonga navo panapa saka ndinoda kukuudza chimwe chiprofita ka chinokupinza ropa kanguva yakaoma wakabva mumhanya kuna tinashe mugabe amai ayo she felt abused vakavhiringidzwa hapana abuse yokuti unongotorwa uzobhidhaira utadza kuseka uri kuenda mai ungobuda nemusango mama confusika anofanwa kuripai daiziva aiti aiyoka wakuisa munyonga bamangu wonyarara wotora it was easy kunotora kuita dna mukadzi wako asingazivi woziprova woenda kuti maresults ndinai ndinawo ende ndikakubvunza kuti maresults izvozvi ndounawo here unawo here handina asi usina zvitori nemubvunzo futi kwandiri wakaisa kupi handina kuripiwa pepa nani nepakauya maresults yacho ya auna kupuwa nani nevanhu nana tinasho wake tinashe mugabe woita chitsotsi newe manje uyu muprofita kutanga uyu wokuudza mwana ndewako tinashe wobvoda kusevha hama ya anovasevhere iya nenyika yese yezimbabwe ida kuitwa madna nokuti vakazi munguve kuti matsotsi ende variko matsotsi zveshuwa pamusoro imama ndingati sokunge ndikutaura zvinhu zvekunyepa kana kuita sokunge ndakaviga pepa pasi pepiro kana kuti sokunge ndakarendesa kutoilet handina pepa musi wakaverengwa maresults nditoriona mukoma wangu namanje wevatori nemubvunzo kuti sei pepa rako usina takaenda pamwe chete mama vakabva wadzokera nobhadhira tinashe mugadi kuti iwewe mwana wako chete mwana azi ndewako mambo ndiregerere hangu ndiregerere hangu ndewangu aipa kutora maresults maresults aipa kugara nawo ari kupi maresults pamusoro wedada tinashe mugabe achienda akasiya bepa remaresults ndakanga ndinaro ndini ndofunga sekuru vavo avakuru hanzvadzi yana amweni amai vavo vakuru vacho ndo vakabva vati tionei maresults aindakasiyira ari mumaoko masekuru vakuru sekuru vakuru ndobva ndazoenda kuna sekuru vamwe vadiki kune ivavo ndikati sekuru maresults ari kupi ini ndiri kuadawo zvikanzi chatichaita ndechekuti isu hatisi kutoda kuti mukomana takatomurambidza kutora maresults ayo takati ngaatore piki ozonofotokopesa ndofunga ndakadzokera kuna nasekuru vakasingaperi ndandazosumudza tsoka kuenda kuna sekuru vakuru kubasa kwavanoticha ndikati ndiri kudawo maresults tipewo maresults sekuru vabva vati maresults ari kumukomana uyu ndiye anawo saka chaenda manheru uyu ari kuona kuti pane mhosva angachizviexpecta izvo vanhasi taurai baba pamusoro muri chii apa muri chii baba mwana uyu nyaya ari kutaura kuti ndiye akaita kuti aende kudna ndini ndakaita kuti aende kudna pashure uyu akandifonera pashure kunge ndakapopota bose akazondifonera ndiri kubasa ari munzira achinoenda kunyamaro ndikati iwewo unoguma utaura nemunhu mutsaga munhu iyere ndiakaita kuti ubve pambaipa pakurambise pambaipa anokutakurira mutsaga usina kutaurira hama wafanira kusununga neimwe hama yako ingana kumutikoka nasokondwa kuita sei ndikamuti ino ndachichena akadzoka ikoko akazomukuka akadzoka achichema chimutaurira ndikati alright uya akazondifonera tikati baba tine mwana toda kuti ndibatsire mwana ari kurwara wozoni akamubvunza kuti chii chakaitika ndataura zvaakastatimende yataura yakataura muprofita yakabva muprofita ndikati alright ndakamutaura kuti uya naye akauya nemukoma wacho auya kumba akasvika akaya baba ndikati pindai mumba apinda mumba akati baba
nyaya yepandara mwana ari kurwara mundibatsire dambudziko hombe ndikamubvunza kuti hama yako yauya nayo panapa ndiani zvandava nemukoma ndati uya ndimuziyo ndinoziva pane dzimwe hama dzako hauna kana iwo varikutaura ndimai wake ndo pamainetsana tiri kumaini vaipedza dambudziko iroro saka ndiwo vandikuda vari kuti zvazviropa chakona ndikati havana here imwe hama iri kunodza kufanana nasokuvarikuda ndiwanoda kutaura navo iva ivo handida kutaura nezvo ngavauye kuno mwana zvautiwe mwana ari kurwara musiye panapa toda kuona marwariro ari kuita mwana bcause ndakamona mwana akagwinya muchemuchi mwana asi ndakamutaurira kuti ndiri kupa 3 days kana wauya kuzodhamba mwana panapa pa 3 days vaia kuuya tikuenda kupolisi nokota saka sekuru wacho uyu akauya basa kwangu vari 2 vakati tano nyaya tikumbira regerero mwana uyu apara straight kwamuri aifanira kusvika kwatiri masekuru taifanira kuti tisvike kwamuri saka iyo nyaya nokuno ndikati minoora asida kuti tipedze nguva toda kuti imimi mugara basa anditapamba kuti mwana hasi wake mwana ndinaye inini toda kuti muende kunotorwa DNA bcause ndakataura nyaya ndakataura ndakati inini handibhirive maprofita mumamisha omba maprofita akanganisa kugarisana kwakanaka nevanhu chemberi kunzi murori saka inini handibhirive profita saka inini zvandinobhiriva ndeti enda kudna mozoya nemazeusi kana mwana uyu asiri wake inini ndiri sekuru wamwana ndichamutuma ndichamuchengeta inini pano ngagare pano sekuru wake wakati isusu tichaenda kuenda naye kana iye asina mari ndabvisa mari wega aita zvadinyadzisa ndabvisa mari isisi yokuenda kudna makabva mazoenda kudna mukoma wangu inini nokuti ari basa aifana kunge ari munhu ndakaenda ndakampa baba wake iye mukoma wangu inini ndikati chienda nemasekuru wachena vakaenda kudna mazeusi akabuda saizvozvo inini ndikati ndingangoti ndozvamuziva taureiwo uzunda musoro stere ushu pamusoro wedai mavakaitautiwa nyaya iyi ndafara stere kuti yauya kumusha meru machief bufu asi nyaya yayo yautangira muno machief bufu yatangira kwachief nebo yafuna kuva yakabva kuno 2016 vanhu tiri kuranga datazoa kuti pakanzi kwakutiwa machief motikari motikari yaitoenda kwachief nebo nyaya iyo yauya kuno basa papa wakapiwa transferi unoita nekuti uye kuzotaurwa mumusha menu muno kusiri yaitona ndafara stere nyaya iyi yatangira pakati asi itori nekumaprevious mashure kuzosvika pakutaura nyaya yayi yatitaura pane zvisoro haisi yanhasi dai makore isvike papoindi papoindi pakwiriri nekuti taikoko tiri kwabufu tiri kwasore tiri kwachifu negomo takanzi patinodzoka machifu negomo munomu tinozotonga nyaya iyi murume nemukadzi vachibva kuimba imwe chete tikabusa maodhes vakatikadziaa vakatibhabhisa asatauromboona mukadzi wekutuka atazoona mukadzi wekupiwa nakuda sei atazomboona nyaya yedu ichidzoka kuno kwati kumusha yaakuno nditendere ndikugaiti yaakuno yakwirwa dare nenyaya yeabuse handiti yasvika pakutaura kuti mimamune muprofita akazvinakumba aipfuura nenhoti aibva kuchegutu chendabata nchokuti mimaiza kwaaibva kasamuzvekutaura iwo kana utora nyaya iteerere ini ndinoteerera manje uyo andiudza kuti muprofita aibva kuchegutu zvaitaura aingopfuurawo zvacho ndo aziva kuti aibva kuchegutu but akanga kuziva kuti muprofita uyo anonzani amuzivi saka ndibatsirewo iwe kuti vaenda kumadna maresults ari kupi ana sekuru venyu handinozvo uya kunditutsa kuti ari kupi yeti yatinaye nhasi yemadna yekudisoswa mumadna madzimai eawawa nemadzimai yangu vanoenda kutichimudi vanonamatira kuno kwatakonda kuno madzimai avo awa mukomana nemadzimai angu vanonamata tichimudi tinonamatira kuno kwatakonda ndokuti ndokumba kwedu panhiribasowera madhokachara saka muzobasoro vamwe vanhu vakawanda vanhu vachiita zvavanenge vachiita vanhu sizozonimunotakabva kune nyaya yekuti ipapromotion ndakadini ndikanyepa nekuti inyaya chare chiponde
saka muprofita pausika asi wanzwa nyaya yangu iwo watoda kunzwisisa zvimwe zvese zvokuti makaenda kwanegomu makatransfewa zvakanaka zvese tikuti uyu akwidza nyaya yake yeabuse uyu ari kuramba kuti ini haisi mhosva yangu nekuti uyu bhozi ndopautsvaga munhu wanopa mhosva mentally she was disturbed bhozi akabva akubhidhaira kuti aipo chipomerwa mhosva yezvaari kuti ini handa kuita ende zvakabva zvabuda tiri kuti haana kuzviita nokuti mwana akabva kudari wani saka anofanwa kubhadhara ndiani anofanwa kubhadhara uyu ndiani mukadzi wauyu here kana ndikusho pamusoro pedare mukadzi wauyu kuti azosvika pakuti anodenza amai avo hakusi kuda kwemukadzi wauyu hakusi kuda kwemurume ndiakatuma chi wapedza manje bamukuru maita basa akatumwa nani nemurume wake wazviita saka murume ndianofanwa kulipa mukadzi uyu kuti ndiakamudisturb zviri pachena bhozi uyu kauti muprofita angangongoti go omirirwa nawo pane pechipiri iwewo zvawaifanira kuita rasa iwe waende atezvara iwe waenda nomadhina unobvisa mari yako iwe waenda vakukona wakwadzosirere pamusoro havana kundibhadharira mari yavo yemuhomwe mavo mari ndakabvisa mari yangu yemuhomwe mangu inini kwete kuti iwe handiti zvadaro azvinzwa dredi nyaya iripo dredi apa mhosva iripo mukadzi she was abused pamusoro emama musati mataura kunyange makanditi abuse ndikuda kuziva paabuse yekuda kuziva chokwadi here kana kuti ndo pandakuda kuziva kuti inini ndindaida kuziva chokwadi nemunhu wandiri kuchengeta wandiri kugara naye handichaziva kuti kuziva chokumira pamusi ndoda kutaurawo pamangu handisandapedza iwe chinoteerera aiyo ndati anidi kutaura ngati ndikuda kutaurawo handisandapedza anambomunanga vakahura mwana ngatipedze nyaya iyi zvakanaka teerera tipedze nyaya yako vari kubatira iwewe ndipe kuti adzimai vako vakazenda kunotora amaya sumuka iri baba mendonosaina muenda asi just to know kuti chiti wakananga mwana umwe mutongo chifamba chifamba chete mazitenda kuti mwana ndewenyu for the record ndewenyu ava amai ava vari kufamba vaifamba street panguva yenyu mutenda chindemosei ndo zvine basa chasara chiri musatoendeti banguru ndinofanwa kudzoka handidi kuprofita toti turi gweregwere munyika mangu zvikanganisa vanhu kuti hapendilasi mazuva aperayo kuna chanaiyo zokwani zvaakuitika futi kwamuri tumaprofita tinoda kutuziva imi amai muprofita kuti mukamuona munomuziva hamuzivi makaabhuzwa makaabhuzwa it was easy aenda dna aitora mwana wakachienda naye aitora do you know ndakabvutura bvudzi renyu kana toothbrush yenyu ndotora toothbrush yemwana wangu wemwana ye ndokugeza mazino chete kudai ndotora iyi ndogeza mazino ndokuenda chete kabisira ndinobudisa marizausa nebvudzi ndobudisa mazino saka muchawaenda chiiba kukwiritsa mwana wangu ane mhosva mise mombe nebvudzi totaura zvinabasha ane mhosva we want justice kutyorera kuri nani ndaida kuprova musatenge maprofita akadhakwa maprofita eda mazuva ina handichapfugamiswa kana kuudzwa chiprofita netena handite maita basa misei ndafara kuti akushanda kushamba gold mine mupe mwedzi uno nyaya sezvotaitira pakati kupera kwemwedzi vanozopinda mari yavo nana 55 misei pakati paaugust pamusoro ipapo mama ini ndikurarama ndine loan wazviita wakunegoshita saka kuisa rini right ndo pandikuda kutaura ndo pandoda kutsanangura ndisaka ndakwamukana inini ndikurarama ndine loan mama
ndiyorinherera isina mai nababa ndaenda kutogadzirira vana vangu ndiri hatsandapedza pandikugadzirira vana neroni yangu inini yandikubatirwa iri kupera gore rinouya June. Zvamai manje handina mari yandiri kuwana, handisi kuda kunyepa mambo, handisi kuda kukunyeperai ndiregerere pamusoro. Ndazvinzwisa chienda ku. Asi rega taure shamwari iwe wautongedayo. Munhu inzwa karega kunyarara kuona papera at least 1 hour wamunzoitaura then ndichiteerera ndichiona. Dai uri munhu anoziva soga unokumbira kuti mama inini ndakaita zvimwe uri kuzonga maoko kuti handiite zvezeni ndinondinhere unofunga kana amusinyerere tepe handina anopenga mise ndokudai sumuka pana munhu anonegotiata aite zvaunoita izvozvo hapana munhu wese nherera matepokoonyari kupigwe iwe usatipe kuti titongeza tisingadi basa redu isusu ndinokubatanidza vanhu asira utsinye avainherera avana avatauri nokuti avainherera dzangu dzakasirwa saka ndinoda kubatsirawo imwe nherera iyi ava baba wavo wakatopawo mwana wavo kutambudzwa newe mise end of August unokuembera kunhengerekeni kubasa kuti onai ndichimbondisirewo nguva mombe yake $300 mbudzi $50 saka $350 hatiri vanhu vanoda kujaidzira kuita kuti ndusina basa rekaiti kutonge ndomukana utapuwa kana ndakudengawo mumwe nemumwe anonomira nezvake ndizvozvo ndei ndakamira muraini rangu chitongodza wakatonga anhengirimo sirizo kasi nguva ine ndo yangu ndipe mukana wangu nditonge nokuti konchanorozva ndikufanira ndatsvaga nzira yangu kana mwari azo nguva yakwana ndinongoenda kwangu kwandakafanira iwo wakuona wokundakidza nyika ndakarevhura saka ndinoenda kwakananga nini saka iwo siya yako nyika ndarevhura wazvita Benjamin Mbewe, asai munhu wanale.